Sarah D Creations Africa and represent local entertainment. Tag them attack. Speaking productions. Kubata ma TV mana. Kona tukona. Tagazira zita Samsona Maradona. Oti chaka namba zidu vanufona vona. Tafaza chaunga baona togona. SDTV, Tiri Momzim. SDFM, you know the thing. See the sun, this in a bling. Nema chunta kapeke zanariki. Mafaro chete, pichonge mana. Takatirira munu weze kuitonge sana. Ana mama didi chembere kunyangwe vana. All time inda tena winda kana sama. SDTV, fulina action. Kanso bui, kuyana mission. SFM, fulina action. Anytime, mashopi session. SDTV, fulina action. Kanso bui, kuyana mission. Linjani bahlabezulu sihlangana nje kulolu hlelo china Chemadzimai tichisangana zve pachirongwa chinonzi china Chemadzimai whereby we are celebrating women in arts tikucelebrate madzimai ari maartist saka panapa nhasi ndine mudzimai wandingati regai azviintroduce achikuchingamidzaira tereri zviintroduce Shylet. Hello everyone, my name is Shylet Mupeti. I'm an artist, I'm a musician and an actress. Tofunga mazvinzwira Zimbabwe hands ndinonzi Shylet Mupeti. She is a musician, she is an actress. Saka apa tisati taenda mberi mberi timbozivisa vatereri kuti muri actress muno acta kupi? I'm an actress ndo acta pa Estate Blues. Okay. Alright. Tofunga mazvinzwira hands ndo acta pa Estate Blues. Muchinzi ani kuti kuti vaya vaya vano follow kana kuti okay, in Estate Blues, I play Edith. Edith Masuku. Yes. Edith Masuku. Do you have a family? Yeah, yeah, yeah. The rich family, yes. The rich family. Sabati chipinda muna uye ku yimba kwa muno ita. Imimi makatanga rini ku yimba? 2017. Okay. Kwa ku ekta? It was 2019. Yes. All right. So far, makambo wana my awards, correct? Not yet. Not yet. Mm. Okay. So, katimbo bunze, my albums are man now so far, mangan. Album the new one. Mune one. All right. Mm. What's your best song? I think I did it or an issue. I put it, but tell it about it here and we follow. All right. Dengeti, the last song, probably. Do I get the best for now? Okay. You know, it's Unwe Godo. Unwe Godo? Yes. All right. Pa Unwe Godo, I can't even bother with my mama. One name, mama fungi, chicha, kaita, utumugo, nyora, kuti, hands Unwe Godo. Mungo ziramos ati munwese. Hands pane point, yuti muna, no patwa nemwe Godo. Bari parambo, imba, iti Godo, Godo, and ababa shupi. Saka mi mama one name, chicha, chaitika. Okay, what I can say is at one time last year, because I did that song last year, and I got a pane paka ata kwa Madam Boss by some people that I won't mention, and shagandi affected, shagandi ruwaza. Okay. It was actually bad, and I got a reason. Yeah, I attacked. And I couldn't reason when I told her something really bad about her. Mm-hmm. She's doing her work. Mm-hmm. She does it very well. Mm-hmm. And only anything she wrong, but some people were just attacking her for no reason. Mm-hmm. So in any, according to me, the kind some sort of jealousy. Okay. And if I have noticed that habit, yakanyanya steric amongst us, Sima Zimbabweans, mm-hmm. of which it's bad. Mm-hmm. It won't take us anyway. Mm-hmm. We don't support each other. Chiromo munagaita zvakanaka sei. Pano people just look for something bad to talk about that person instead of us supporting each other. Ende zviri kuitika munye kune artists akawanda. Unongochingozvona kuti but why are they saying such? Why are they doing this? Of which is not good. Cause pandakazoenderera kumberi ndichinyora nezvosango ndakatotaura kuNigeria and South Africa vanosupportana wani. Look at them in their arts industry. They are doing very, very well. And look at us.
At times we might cry kuti hey chichi muno muati watu wateka zvo dai zvikufamba zvikubetera, but isusu pachedu, do we support each other? Kana kuti tingori ne PhD, it's always pull him down. Ndo attitude yatinayo kuzoona munhu onzi atosimukira arts industry in Zimbabwe, it's very very difficult. Because isusu pachedu tinenge tichiatakana. It's a bad thing. Saka tingangowedzera ndichiti, are you this soft? Inini, people say that I'm soft, like you said. Okay. Everyone says so, but inini not to like necessarily soft. So pangati mbuti aggressive. Mwana wanyasonzi. Man's way erujinji lo Zimbabwe. Hanzi izu. Mabasa edu akasiyana ndochinje kutanga. That's what you mentioned. Yes. Hanzi kana muna ita chinja kanaka. Unoshoropor zirei munu wawusinga zive. Wawusine inai. Nekuti pana anebasa reku krinamba. Pana anebasa reku geza motika. Pana anebasa reku gadzira rodi ya tino fambira. Pana anebasa reku fadza vanu. Saka kana munhu aita basa rake afadza vanhu makumushoropodza nekumunyomba hanzi zvakaipa naShylet. Ndosaka akazonyora song yekuti mabasa egodo. Nekuti munhu usingaziye unotomutarisa sootoita godo. Kutogodoka kuti ko munhu uyu. Munhu anojudge. Aye kutojudge. So hanzi it's wrong to judge munhu asina mbotaura newe. Asinei neupenyu wako. Saka what more do you want to say kuvanhu vakaterera? You know what I'll just say is, like my song implies, let's just support each other. Like you said, mabasa akasiyana. In my case, I don't feel good. Kungotumwe munhu akashata akadini kungotaura something bad about them. I actually think they would have made an effort to write that down. Kana ari kuita maskits, kana ari kuita whatever they are doing, atoisa effort. So musava shure. Because you know, I'm going to go to the hospital. Madam, I'm going to go to the hospital, but this is what I'm going to do. It's bad. You see? Let's stop that. In short, footage, no river kuti mafungire dambo faka fanana. Imi munogona kuzofungira munhu anyora skiti yake akainyora skypeds akaiacta momuti dai azodai kwemi mamadigwita yenyu. Exactly. Yes, honestly. You just do your part. Yes. Takasikwa na Jehovha zvakafanana. Tikapiwa mabasa akasiyana. Saka iwe ita rako usiyane mafungira awangoda kuti uyaite. Ingoisa pa uru of what? Of what? Anyway, apana pa chambo enda kuna mwira mwira mvura. Ndino ziva vatereri vangade kuziva kuti how do you balance your work nekumba? Whether merit or not merit. Whether single or merit. But people would want to see kuti uno balance sa say you and whatsoever. Are you willing to do that? Yeah, of course. Are you willing to share? Yeah. Ayo tango nungira mvura. Tivata sozoka zvikara tivata di. Tivata pedisa nemo nemo. Tino tend. Shtonzara na pasi. Nesha yese. Chemadzimai Celebrating Women in Arts. We've got Shylet Mupeti, who is an actress and a musician. Tambo, taura paipa etikati, tukuda ututizo zoke deep, kutitizizi sana, hanzi kuzizi haku peri. Indonesia ndogo na ukopa like, let me comment if you've got a very nice hairstyle. Thank you, Sarah. Kaka naka jutiki. Saka, dinogo na kuda kuzo ukopa. Ndinoida kuzwa kuti ndorukwa kupi mavamadi mavamandira iri. Saka imi zvizvamungade kushare nevatereri muchiudza mamwe madzimai ari kuDzimbabwe.
right. In any way, I would say, as a woman to my fellow women, that attitude, yeku ngoti harisira, kuvarume, kungoti baby, kungofunga kumi bila ngororwa. Of course, I'm discussing at Sarorwe, Gatirorwe. Inini, I'm not yet married, but I'm anticipating one day I'll get married. Yes. But it's also Seva Kazi, develop yourself. That's what I'm trying to get to. Develop yourself. Do something with your life. Kuitira kuti zvisa tibve ku that past year kungoti tinoraramira varume. It's not all. I think we'll be much happier if you get married. Une some things that you do, things that keep you busy. Hatizonyanya kufokasa kuti aenda kanororwa, aenda kupi, adanani, aitei, adeni azode pa phone. You know, it's not healthy for us. It's killing us. I've seen vakadzi kuti I've got friends where you married never relatives. You see, with the life yake iri caged around murume anenge achingoti azondidai ichichi what achingoshungurudzwa. And if you have got something that you do, you know, it keeps your mind busy, you refresh, and you don't focus only on him as much as we need them. We need them very much, but let's look for other things that will make us happy. Inini, music makes me happy, acting makes me happy, and other stuff that I do. Hanzi chinozoita tifocus stereki kuti baba ningi vaendepi vanani vaita sei hanzi unokuzvidza kuti muriwe pamwe hamuna iwo wajairango kuti baba ndo vanotenga muriwe hanzi develop yourself in short ukazvi developer you will want to waste your time thinking about kuti baba vari kupi baba vaendepi zvazodi because unongochizva kuti uri mudzimai akarongeka. Any other few words which you want to add as well? Some other ways that I would want to say to women, kune vamwe vanhu vakadzi, in fact, vari kuabuse kwa nevarume. And I can say kuti they're not bold enough, they don't have the courage to stand up and fight for themselves. You'd hear munhu like ari married okudzwa kuti murume wangu. I'm talking of my scenarios here kuti, like I said, kuti ndine my friends and relatives who are married. Zvavanenge vachiuya vachikuudza. Saka munhu wekuti anotindarohwa nemurume akanditora musoro akandirovera kumadziro aka disturbing stuff zvekuti wobva wamubvunza kuti alright saka uchibva waita sei zvekuti munhu anopotsa padiki diki aurayiwa wobvunza kuti so what did you do? Hapana. Angorimo marriage momo with kids and zviri so touching. Mune mastories akaoma mudzimba umo. Take action for your life. Love yourself first. It's not worth dying for. Zvikoshese iwe semukadzi. Kana marriage yacho isiri kuweka, leave it. Definitely there's somebody who walk into your life and love you. Nekuti munhu anenge achikurova achi ndizve kunyepa zvese zvekunzi hanzi murume anofanira kunge achikurova ndokuti uone achikuda. Zviri kwandiri zviri I don't know. And vari kugara vari mumarriage munhu ari wane blue eye chichikavhira chi uri kumukavhirira chii. Stand up for yourself and fight for yourself. And muratidze kuti izvi handizvide kwete kungomu accept kuti zvari kuita izvozvo achindiro nekuti murume says who. Hanzi says who kuti mukadzi anororerwa kurohwa. Hanzi uchingodhindwa mablue eye uchingoshingirira uchingokavha usingatauri hanzi kuriko kunoenda kune maorganization emadzimai nai anomiririra izvozvo hanzi stop it varume kurowa munhu hanzi hamuna kutirorera kungoti dhinda nekuti rowa nekuti kwadza hanzi zvinobreaka confidence yemunhu munhu anongopesera kungoti menoka ndo zvinoita ana baba mudzimba achaziva kuti what is work. Saka in short ari kutraya kutaura Shylet kuti madzimai zvimirirei. Stand up for yourself. Yes, stand up for yourself. Gone are the days pamunenge muchingoitwa zvese zvese muchibvuma. Now you've got the right to say no. Ndizvoka? Yeah. Saka tongoti ngavasare vachiterera rwiyo rwako unogona kumbotiimbira timbonzwe. Okay. Ndangotangira ngona pakati. Yes, it's okay. Hapana zviripo ipfambi, hapana zviripo akaromba, ruda kuna sis of hate, tozongo danengafu. Hii!
inini chandanzwa hanzi hakuna ipfambi munozongoti akaromba hanzi muchingotaura mazita muchitumidza vanhu mazita pano kuti iwewe ungoti kana iri role model yako ingobvunza kuti naye mai makazviita sei muitoona hi pano ngoti akaromba ipfambi muchiona vanhu kugeza hanzi kugeza uku mana kugeza zvireva kuti yatopfambi saka madzimai kudzimba uku stop hating other women kungoti munhu kana ageza mvura ichibvuma makutoti ipfambi who says who? Who's there to judge? Hanzi Jehovah vasati vatitonga. Nguva yekutonga ichadi? Ichauya. Mashoko ekupedzisira. The last words. The last words. So ndingangotaura kuti if you've got a dream, pursue that dream. That dream. Zvinongoda iwewe. Zvinozongoita. It will come to pass. It's not easy. I don't want to lie. But if, as long as you've got a dream, go for it. Ndofunga pana chekutapudza kana kuwedzera. Yanga iri nguva yakanaka kuti tinge tina Shylet Mupeti panapa, an actress and a musician. Saka ndinongoti kuvatereri kudzimba uku, remember to sanitize, social distance, wear your mask. Naika, china chemadzimai celebrating women in arts. See you next time. Saradi Creations Africa, 100% local entertainment. Tag them attack. Speaky Productions. Kubata ma TV mana. Kona tu kona. Tagazira zita Samsona Maradona. Kotichaka number zedu vanofona vona. Tafaza chaunga baona togona. SDTV, Tiri Mom Zim. SDFM, you know the thing. See the sir, this in a bling. Nema chunta kapeke zanariti. Mafaro chete, kuitonge mana. Takatirira munu wese kuitonge sana. Ana mama didi chembere kunyangwe vana. All time inda tena winda kana sama. SDTV, fulina action. Kanso bui, kuyana mission. SFM, fulina action. Anytime, mashopi session. SDTV, fulina action. Kanso bui, kuyana mission. SFM, fulina action. Anytime, mashopi session. Far from creation, kesa never mention. We na wave free rise, we na yeh patient. When to the top, top over mountain. We rise last more, never fall like rain. The best we said, what we maintain. See people happy, easy to blame. It's a no babisha, it's a no